growth point rese ndakarova hapana kana wakakwanisa kundibata ipapo. Ndakazoenda kosvika pabako rendakasvika kuTwin River ndikazvirovera, ndaitozvirovera musoro ndichichaira so ipapapa kana skull yangu yakatoita siga kutopinda mukati mbijana paforehead chaipo. Tadaro paya ndo petakazodzoka futi ndichizoti ndizo chii chaitika futi. Obviously situation iyeyi yakanga yakandibata futi muna 2009. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Ngozi ndakazosvika pakuchizoti nyase kuzoidiscover ndizoiziva after mukoma nehanzvadzi dzangu 2 dzimwe dzashayika zvekungoti gore iri October embe dzaioshaika October futi the next yawning 2008 busa ioshaika 2009 embe dzaioshaika 3 years dzakangoteererana pechifera hama dzangu. Ndikati situation iyi yaida kuti timboona kuti chii chiri kutore nzvimbo. Saka semhuri takangotaurirana tikati angatitoti timboonesana kuti chiri kutore nzvimbo chii. Saka tiri paprocess yekuti taakuda kuti tisvike pakutaurirana, inini ndakabva ndatotange kupenga ndichibva ndashate musoro. Saka pendakashate musoro I was violent panguva yacho ipapo, ndakarova vanhu vakawanda ipapo apa, ndokutozongoti no chii chiri kuitika uku. Zvazvichitaurike zvakanaka wani pamashure apo zvii zvakuitika hate brand dzangu dzadzatodini wrong dzandata kupenga ndichibva ndasungwa kudaro so ndichibva ndazogadzikwe pasi. Saka penguva ndakasungwa kudaro wangu mukoma inini Augustine Mutape edzingiri akabva atotiza kanguva kakatoite noise kacho ikako, atoona kuti ndo zvakuitika izvi. Atiza kudaro so akazoteerwa akanobatwa nemadzikoma angu amwe akati muri kutiza sei imi muri Mutape mutoripo and ndimwe mukuru pakudzinza rekwedu kuti munofanira kunga muchitoona kuti situation iyi yaitika iyi chii chiri kutore nzvimbo. Ndakasungwa kudaro so ndakandoita sendiri kurota, pakabva patobudawo nyoka, vanhu vakatoungana pachingobva kuzwi goiwe nhumbi pamba ipapo, pakabva pabude nyoka ndara payakangondigwiza nyoka iye payakangondifamba pamusana apa ndo pendakabva ndatorelifika mukupenga muye manje. Ndo pendakatozototarisa kuona kuti ndakasungwa ndotanga kutozvisungure makumbo angu nemaoko, ndotoenda kutogara uko vanhu vakatongowanda akaungana, chii chakuzotore nzvimbo. Ndochitozonyatsozoona kuti nekusvipa kwandaita uku nekuzodaisoka ndakutongoona kuti no ndaanda kutenderere brain. Ndokuzozisaka situation yakadai munodini semhuri takafamba ndokuende kuMozambique muna 2009 imomo. Mozambique kuyekwe takasvika tikabatsirwa ngen'anga tikabate mhepo yeyi ikati mhepo iyi yakati ndini Kirimadhuku ndakaurayiwa atete hanzvadzi yababa netimu rimweni iwo kuto including ana Augustine iwo wanga ari involved, anga angoriwa nechekumashure but wanga ari paforefront chaiye nditete. Atete ayayo uchotobvuma zvikazi right chibata imhete, uchotobatirwe chimhete paya atete ayayo uchibva abate mhete akati munhu unoda kudini kuripwa. Asi munhu unoda kuripwa paya ndokutoti saka taakuti tichiende koshande mari yekuripa. Iyo atore mhete yeyi akabva angotore mhete yeyi kwakutoende kutogadzika hawo pamba, haana kuswere kudo chati aite plan dzawo dzekuripa. Inini muna 2011 ndichibva ndaite 1 kg, inini ndiri mukorokoza ndichibva ndachere goridhe rangu 1 kg. Ndaite 1 kg yangu yegoridhe paya pakuti ndiende kunoritengesa ndakambotora about 400 grams. Pendakanotengesa 400 grams ndiri kwaurwa isimba ndakabva ndauya futi kupenga ndane mari iyeyi. Mari yangu iyoyo ichibva yangoti vhara ichibva yatongotsakatika, ichibva ndarova vanhu futi pagrowth point ipapo ndikaite distraction hombe. Asi vanhu vakandozozviona hawo kuti no paite brain confusion yapo zinongodai so no.
then ndadaro so ndakazouya futi kuita normal, asi pendakazouya kuita normal ndakanga ndakuvara panapa. Kutokuvara kwandakaita ipapo apo growth point rese ndakarirova, hapana kana wakakwanisa kundibata ipapo. Ndakazoenda kusvika pabako rendakasvika kuTwin River, ndikazvirovera, ndaitozvirovera musoro ndichichaira so ipapo apa kana skull yangu yakatoita sika kutopinda mukati mbijana paforehead chaipo chaipo. Tadaro paya ndo petakazodzoka futi ndichizoti handizo chaitika futi. Obviously situation iyeyi yakanga yakandibata futi muna 2009. Tazodzoka futi ndaunganidzana nehama dzangu ndikati no, mhepo iyeyi yakanga yachizi yabatwa yaiswe pamari asi haisisiri futi pamari, yadzoka iri pendiri, yatondikonzeresa futi kuti ndiite malosses nekudai so brain dzangu futi dzadzatenderera. Ndokuzoti kwangu ipapo apo 600 grams ndinadzo ndochobva ndaisa effort ndikati no, ngatiite kuti tidini tigadzirise problem yekuripa. Ini ndakabva ndatenge mombe ndakamira ndiri 1 nemapongo mairi, family yo ikatengawo 1, mombe dzadzichidiwa pamwepo dzadziri 4, sapa pasare mombe 2 kuti dzidzadzikiswe. Saka pakudaro so ipapo apo papangori nekakundodhonzera kumashure kuti no, izvi zvinganyase kuita here. Mukoma manje kwachizoti futi no, isisi takuzoziye magadzirisire tichaite mhepo. Uyo mukoma Augustine akati achazoziye magadzirisire tichaite mhepo, asi mhepo iyi kumba kwako aichazouyi futi ichidini ichinese. Ati alright, ndaita senge ndandombozvizwisisa apapo, ndakatozvizwisisa ndikati alright. Mombe pane mombe 2, pane mapongo 2, zvitati chitigadzire kuti tiende kouripa. Mukoma kwakuuye kurya zvinhu zvezvi mombe dzedzi nemapongo aya nengoza dzetatagadzira dzekuti zviende kouripa kwamadhoko. Mukoma wacho uye kuzvirya, azvirya paya atete hanzvadzi yababa, hatori nemwana wacho iye wanga achida kuti aripwe. Ochozoti last year but 1 ochiti no, iyi situation iyi mwakandozovhara henyu kudai so, asi ini ndandichindoona henyu kudai kuti mombe 4 dzakorera, mochingounze mombe 2 dzacho dzagara dziripo nemapongo, pobikwe doro zvopera. Saka mukoma manje anga asina mombe dzedzetu, mombe akarya, ototanga kutoite hasha paya pototanga kutotukwana paya foko patukwana paya. Mukoma anga audo chibudise $250 yemombe imwe. Zvikazi aiwa, mombe aisiri 1, mombe i2, tikuziya mombe dzadzara 2, imwe yacho iripi? Fako mukazoda kundidaro so zvinoita here mwakutotanga kudo kunditongere zvisizvo nekuzodai. Kazi akusotonge zviro zvisizvo, zvitachido kundoita kuti zvandomboungana zvacho kudai mwachindombonga mwachiunza henyu chinyi 2 dzacho anga atori mai yemufa aitaura kudaro. Kubva apapo atete akabva atotanga kutotiwo brain dzawo dzichototanga kushota, dzamara akutorwara uchotosvika pakutofa. Saka iyo kutotanga kwemwedzi waNovember ipapo apa brain dzangu dzakambouya futi kumbobatana futi, dzabatana futi ipapo apo ndavhiringidzika futi kudaro so ndokuchizoti no, ngandite futi ndidzoke ndiite step point B. Petakanga tichiti taunganidze zvinhu izvozvo kuti tiende kouripa, zvazvisikachaiti kuti tiamba ngondoti tega tinoenda direct kuti tiende kouripa. Takachizoende koripote case kwachief kuseri kwandima. Tikati chief Ndima, tainawo problem yedu yatachida kuti gadziriswe. Kaza alright, nyaya yenyu yechotongwa ndi chief paya zvikazi inoda nyamusoro ochototsvagwa paya. Nyamusoro atotsvagwa paya uchotobate mweya wewe. Akati munofanira kuti muende kouripa henyu chizodai chi. Saka chiendaisai moripa, ndo pakandoende kovhiringidzika ipapo. Zvotoramba zvindozodai zvototi tsakata. Zvatsakatika zvichidaro soka. Ini ndo pendakazouya kuno kumusi wa 21 November ndichiuya ndichiripota. Kati ndine situation yangu irudawo kuti I need help. Kaza no, tingaisa pana 24 here. Ndikati pana 24 munangu mwanditi kurumidzirei. Dai mwandisera futi pa next, ndo kuchizonga next yacho iri zuva ranhasi. Saka zvichidaro soka ndakazodzoka futi musi wa 4 December ipapo apa. Ndakwende kuna chief Ndima kuti vandipo clearance kuti zvizonga zvichinyatsoratidza kuti yakambosvikawo ikoko ikabva. Saka chief Ndima akabva andonyorerawo tsamba yekuti muzonga mune clue nemamiriro akaite situation yacho.
ngati muchidimbu ndombomire ipapo. Alright. Uyo ndiani wakagara naye? Uyu ndimukoma. Alright. Ndizvo ere mukoma muchidimbu saitaura nyaya yacho ndizvo ere zvatorwa ngo. Saka nyaya yenyu chaiye munoda kumangara ngeyekuti kudii? Nyaya tinoda kumangara manje tinoda kupuhwa assistant yekuti tipushe zvinhu zviende kunzvimbo kwezvinofanira kuenda. Alright. Ari kukurambidzai kuti zvisaenda ndiani? Ndimukoma Auguste. Asi ndiwo anofanira kubvisira kana ndimwe yenyu munogona kutsvaga zviro zvacho. Zvinhu takanga tichiwirirana kuti tinotsvaga tese semhuri. Alright. Seipa. But zvatakambounganidza zvacho semhuri vakanga. Alright. Saka imi moda kubatsira kuti mosvike kune vanhu vacho vanozivikanwa. Alright. Vatori nemunhu wakafa. Saka munoda kuti kubatsirwe ngedare. Alright. Kana nyaya yakadaro ini ndaiona kuti anhu haana achangamiri. Ngaachipe mazita emhuri kwaruda kuti idaidzwe. Right. Ani kwakuda kuti mhuri aidaidzwe haye sachi kazhinji. Isusu kana yakadaro tichaendawo ari vanogara munyika mwani mwedu madzingire kuratidza kuti dare rine doko richade kuenda neku right rozoonesana naanhu aya kuzoti ndizvo ere chaizvo kwakaba muri ndiwo kune munhu wakafa nokuti hatigoni kuadaidza uno sekunge taakuadini taakuasunga hatisi kuasunga but isusu tisu tichatotume munhu wedu uchaende kwamambo dzingire yostatewa nyaya yenyu yemwauya nayo isu say an intermediary role yetichaplaya assisted by dzingire tochitanga kuite conduct nevanhu yakwakafiwawo and then toda kuita ainengage mhuri dzekwenyu sangamire pane basa remwapuwa it's a very big task. Uguru kumboerenge zveclearance azvizwa iri kumbo alright pane zvirimwo here zvinode kana tinoda kuti tizoidigesta zve uri kuona it's unfortunate because tanga tiri kutopedzisa macases tiri kutombovhara dare until 5 January ndopetotanga chi manyu cases edu wabaona saka dzataa tiri kutoita nhasi idzi hamuna kuona dzimwe ndezana August tatototry kutoti dzinopera dzidini tipedze tochitanga macases manyuani next year. So I don't know irobva kuna chief ndima uyu Augustine wacho ari kupi? Augustine ulichokumba wandimo dzingiri Augustine ndidzingiri ndiye mukoma wangu ari kupi? ulikokumba kwadzingiri chief ani musha makamboenda ere kwamusha? vamusha vagara iyo nyaya iyi vanotongoiziva akuti tinge teite kuti titaure kuruona chiri kuitika tiri kuita machallenges machiefs munomu tine maareas of jurisdiction etinocover machiefs then tine macases atinoita at provincial level neetinoita at district level neetinozoita at village level. Saka zvinoenda kuitika macases like in your case nyaya iyi ndeyekwamusha iri kwamusha but kwamusha haina kumbomangarwa but yakambonomangarwa kuna ndima handizvo iyozvizvo yakuda kubva kuna ndima nereferral letter yakuuya kuno kwachief Sauron. Saka ndoti kuna chief musha area of village of jurisdiction yacho kwenyaya kwacho haina kumboitwa. Munoona kuti nyaya iyoyika tinogona kuiita kunokuka Augustine ovhazoivhurisa kuna musha tobva taakutanga kunetsana manje taakuti ndikati musi wa7 kunoku musha obva ati musi wa7 topedzisira takuisirana mawarrant of arrest musha uzopedzisira kuti Sauron iwo utonge nyaya dzekwangu iyo handina umbokunyaya inge yemuarea mwangu ndima
handichazivi kuti akanga aitawo abva aisi haana kumbotaurawo zvekuti muende kwamusha vandiva vanotaura zvekuende kwamusha but nyange kwamusha hatisi kuti vamaita makanganisa mauya tinoda kuti tione kuti iye haana kumbo akaizwa here because ikangotanga nekuuya kune isusu hatigoni kuita tichienda kopedza tisina communication ichaitwa because anhu aya aroda kuosungwa ari kwamusha. It means kuti mapurisa edu isusu achabva kunoko achienda kwamusha ozopuwa mapurisa ekwamusha kuti vabatane kuti wachizori akusi kutanga hadzo kudziita nyaya saka mataura kuti pane basa dzinoita manje zvakafanana nekuzvikoro. Munoona mwana umwe unodarike chimwe chikoro echienda kuchiri seri kwacho, pane zvaakazwe kuchikoro ichocho, saka pane zvaakazwe seri mwakanga mamboii. Saka it's not the first time tichihendere nyaya dzakadai. Nyaya dzakadai idzi dzinoitwa ka iyi handiti referral rate yakazobve kuna ndima kazhinji kacho ndiwo kunotosvikwa ndiko ikoko ndiko kwatinoti kana zvazvo kuti zvinoda kuitwa ndokwa zvinoenda toenda nekuna ndima ochizoenda plus inode verification kubve kwandima. Ground work yese kazhinji inoitwa ngemapurisa enyu, asi ndoda kuti kutaurira yakomana kuti kana taakuzozviita funding inoitwa ndimi, hatiiti remote control. Kunotobve mapurisa anhu vanhu ruchedzidza rimwe gore kwakamboendeswa anhu akabva uno kobike doro kungaoni, kunotoitwa vhiki mapurisa ekwaSarombe akagarira doro richibikwa, nyaya yacho zosorovwa. Saka imimi ndimo munenge makuite funding yekuti Chief Sarombe vagone kutuma vanhu vavo vari kuona vanoende kwamambo Dzingire kwamambo Ndima handitika ona hedzingire iprotocol yetinenge taakuita. Hatiambi ngekungoti dzimwatouya unoti akuti toite protocol, asi tiri kuti protocol inofandwa ndimi pakufamba, but haisiri first time Changamire dzinotoitwa. Isusu macases aya waindiri kubvunza kudaro, handisi kubvunza pakuti it can be first time. Tinawo macases of course akaitika akawanda, but munoona kuti macases ari panapa anozoita madead end. Inini handidi nyaya inoti yauya kuno taichovha halfway yakafanana neitabva kutoita panapa. Anhu akangouya sezvemaita izvozvizvi osvika pakuti anza dziri kubuda isusu hatisi kudzida, amwe otaura kuti hatina mari. Isusu mapurisa aya hani mwataura taatora ndiwo mapurisa acho taaenda kuatsveta kurubikwa doro kwacho ochitotanga kuchema nzara nei iwewe wacho wautanyaya kunokuka wautotitaurira kuti hausina mari, gold riya hapasina. Izvi zvadai mozosvika pakuti saka isusu takatombonza icho kana nyaya iyoyi musina kupedza saka taoda mari yedu. Iwe watombotaure nyaya yekuti unomamisa kai kwamwe wautotanga kuti right iwo mambo kwasai kundidzosera mari yangu iyo ndaudini. Hatidzodi zvinhu zvakadaro because zvinhu haisi nyaya ichaitika over a week bai, inogona kuti pull up to April or May isati yabuda anza. Unonge uchizozvifinanza here? How financially sound are you? Because haisi nyaya doko, uri kuona kuti iri kuinvolva machief mangani. What guarantee do we have isusu yekuti iwo unonge uchizofanda? Zvakachitoti because mapurisa acho anenge achida $30 zvini pachada matransport, pachada izvi macorrespondences with other chiefs, pachanyuka tumwe tunhu chimusoro wacho uchadaidzwa, uchanga akutaurawo tunhu twachadini twachada nemari dzake dzemaservices aachada nei. Saka mari, otherwise we are looking at something maybe pull up to about $2,000. Is it there? Hatidi zvinhu zvinozomira pakati makuti right isusu hatira mari, then after a case or two mwazodzoka kuti saka imi mambo kana musi uchagona kuti isusu tipedzise nei isusu takatombobude mari dzetakabuda imwe nyaya iri kuita saka tinode mari dzedu zvazodai zvazo hazvizotinetsi here. Ipapo apa manje Mutape
zvatakuti tiite manje yatova way forward. Inini nzira iyi manje ka ndandisi kunyasa kuione mabudire achiri chazonge yachiita, but now I have not the clue nemabudire zvinonga zvichiita. Kuti it's monetary involving. Yeah. Unoona nyaya zhinji tine macases asina kupera. Ese haana kupera, but inini ka nyaya normally ka ndeda nyaya kuti ikatanga na 8 mangwanani by 10 yatoti yapera. But dziri kurova 7 months. 6 months. Why munhu anotaura kuti changamire zvemuri kutaura ndazvizwa asi mari handisina. Honai kwetakabva nenyaya. Handisina mari ba. Chiregai ndimbotsvaka mari. June, July, August. Iwakomana huyai nyaya yaitoda mari. Saka tinenge takubuda kana munyari mumapepa macho kana social media kuti mambo hapedzi nyaya ba yeti handisine ndisi kupedza nyaya. Iyo zvizvaona abva kubuda muno maine mukunda. Akauya achiti tinoda maprofit. Tobva tadaidza maprofit. But iyo aida maprofit anotaura zvaari kuda kudini. Uri kuona petiri kuonetsana bva pabuda umwe muprofita wandotaura wakabata hake baba acho natete acho kuti iyo baba natete vane nyaya dzavari kuti umwe wechitu wakabva abudisa kuti baba acho ndo atori netsore aripo achitotorodza kuti baba ndimi rutodai zvirudai muno ipo pemakagara. Hazvizi kuanakidza pamunzee mwavo. Akudzoka achiti tiri kude mari yetakauye kubva yetaka $25 yetakauye kumangara kukama. Uri kuona zvinhu zvakadaro. Saka mamwe macases anenge ane masensitivity kudai at the end of the day handisi kuti hatisi kuda kubatsirai, but munoda kuti muzive kuti imimika ndimi munoita kuti tikubatsirei. Musati maunza nyaya kunokuka mozoda kuiunza futi yotoita kunga bhedheni iri kwandiri kuti uri kuona musikana mwamuzwa statement yataura handinini ndaide kuunze ndakaunza nyaya kunongo kuti iite kuti ndigare zvakanaka nemurume wangu, asi kuunza kwendakatoita nyaya kwakaita kuti iwe unozotiwo kudini manje. Chakatanga ndo chaka iwe unozoti zvikaramba ngoti iwe wega une zvauri kutarisira kuti zviitike zvobva zvaregedza kudini wakudzokererani. Yeti handisini baini ndaita kuti zvisabuda. Iwe Augustine iye mukoma wako ukatoda kuona zviro zvake nyaya dzaakaita matauriro waita muroi Exactly. Anogona kutoita zviro zvaanogona kutoita kuti anza dzimwe dzinofanira kubuda dzacho dzisani Dzisabuda. Asi mune mwakuiti nyaya ngeyamama. Saka ndati chinoita kuti nyaya dziri kuitika muno dzichipera imari. Right. Toda kuti zvidai like kutaura kwaita baba kuti panogona kuti vadobikwe doro. Mapurisa anogona kupedza 7-8 days achisiya akadzi avo naana avo. Isusu sedare totombotsvaga futi mamwe mapurisa anosara achibatira majutani avo imari urikuona mainvolvement acho ikokoko kwavari vari kuda kubhadharwa wetatora futi kunoku vanenge vari kuda kunge vachidii futi vachibhadharwa. Madevelopments ari kuitika ikokoko nemunhu chimusoro nyamusoro ariko kunenge kuine mari dziri kudini futi dzinenge dzichida kuti dzikude chikafu tinozozvipedza here. Ende munhu anoda kuzonga achizvipedza iwewe unozozvipedza here. Iripo here mari toone kutekenya bhora ngoti ndazhinji ndope ndinozoona kuti tinozosvika pamadhedhendi ekushayiwa kwemari. Isusu tinei tiripo simba titori timu tinei tiripo kuyemba tinozomira pamari. Mutape ndiri kupazwa panojeka muchitaura kudai sewo pandijekera pamari ipapo apo kazhinji ndo panondosunge zvinhu. Ende munhu wachoyo anditi kuuda mombe ngani 4 ngewe mwakatombozwa. Isusu pamwe taitora takuifambira uchataura kuti 8 kana kuti 12 dzinozobuda here. Uriona ndo zvimwe zvinhu zvetinenge tichida kuti inyaya yemwakatotraya yakaitika ikaramba kutosenza. Saka mari dzaoti ese muri kubhenga on hatichaaconsider kunoku. Takuda kuti nyaya yenyu inenge yakuda kutotangwa patsva potodaidzwa nyamusoro unotanga nyaya iyoyi patsva
otanga kufemba mweya wemunhu iyeye akaurayiwa natete handizvo nevanhu vakabatsirana nawo akamukaka hakuna munhu anofa kunga huku munhu iyeye amuka haana uripwa iye wakafa uyu haasati aripwa haasati aripwa unoziva sekuti haasati aripwa kuripwa unokuziva kuripwa kuendese kuti zvinhu zvina zvataurwa unoziva kuti munhu anogona kungoisirwa kamwana kamuzukuru kuzive nyarare asina uripwa ba obva apuwa kamuzukuru onzi muzukuru ndogara pamunhu uyu anyarare uyu hatiduti arambe unotifumura uri kuizwa nyaya yekufumurwa haisi kudiwa ndio irusimudze mhepo nyaya yekuvuka ubvakazinyarara unonge asina uripwa munhu iyeye unoziva roti munhu unonge akaisirwa munhu kuzi anyarare mukada kufemba mweya wake kuti muzwe zvaari kuda anogona kuregera kutaura because akatoripwa uri kuzviona saka ndiri kuti nyaya iyi mastages etinenge taakutanga kufamba nawo pachabuda munhu uchatadza kutaura zvounoda kuzwa iwe kuti nyaya ine pakatsangamira tifambe nayo ndaifunga kuti first stage ngekutume mapurisa enyu kuverification idzi itsamba dzanyorwa idzi ndindimandirika haina zvakawanda zvetingazwa haruda assistance yekuti iwe you can first stage changamira imi makomana ndadirira kuti hatichataura season ine chaita kuti next mope mari kuna changamire vatume vanhu vavo vanouye paground kuite mainvestigations vanhu ivovo muchatuma changamire ndo maspice achanasokuzwe chokwadi kuti aya matauriro aita nguva imwe pane zvimwe zvaari kusiya zvinorira zvemusingadi munyatsotitaurirawo imimi zvomwakaitawo futi imwimwe zvichabuda futi saka isusuka kuti muchidawo nyaya inoende mberi chekutanga kuchade kuuya anhu edu munhu wedu kana munhu wete mainvestigations uchaende kwadzingire uchaende kwandima iyeye uchazoya nemainvestigation ndio munozotore decision based on information yabve paground chaipo tochizoti toitanga sei izvo tichikumbotoambamira unga mota yepasoro inonetsa kuti yaibva here kana kuti aisati unocheka nepasina muromo wayo wotozoona soro remunhu ratsakara mahara iyo pane peyanga iri chaipo chaipo saka isusu tichada kutume munhu wedu anouye kuti mainvestigations tozotanga nemi saka muchasiye madetails enyu namba dzenyu munobatika sei nokuchizoti moizotaura nachief of munotaurawo madetails mwape mari anokutaura kuti munhu wedu uchauya mazuva akati wete mainvestigation ndofunga ndiwo peri tsanga ndopetikabvunira pasi mari irudosara iri yekumapurisa transport check kuti aende tode munhu uende kuite mainvestigation on the ground handichazivi imimi yebhazi chachai mari kachitoshandise rate yebhazi mozoitawo nefood yemunhu nempresa nekaalawinzi kakewo mabhazi tokutanga $5 kuenda kudzoka futi 5 saka toiti iwe 10 right changa manofunga mune system yenyu munozoti mapurisa waenda kubasa kune zvaanoitirwawo mowaudza futi aripo mapurisa acho vanoda kuti isusu hatidi zvokungai mapurisa acho teizongozi tinei tiine patani ragara ripo ndarera ndewaenda tiri kuisiya ndarera vakadya vaisiya right taurai tinoizwa nyaya iri munobvunzeya otherwise yakatotarisana nayo wewe wacho nani imimi ipoapo uri kuenda ivani apeno kunga nemunhu anena muda tu apeno zvakangonaka itogozi dzinyaya idzipa asiaendeegaba ndakazozwa nyaya dzakawanda iwo wacho ndingakuendesa futi wega anhu tu anobatsira pakuti tinoti uri ukipe zviri kutaurwa uri ukipe zviri kutaurwa zvinoita kuti tozoya panapa echizoziye peyakasarira unosvikepo kuti pazotanga kuita umwe munhu musinze uyezve nemari dzedu isusu techitobuda taakutofambira ma$30 takataurwa kuti tinobva ma$30 kuti tiende nekuti inyaya dzitaakutofambira dzekutoti ndatosimukawo kutobva kunoko asi dai yanga iri yemuarea munomuka ndiyo yetinongozi ma$5 zvine zvazvinoita
zvine zvazvinoita nekuti ndichisvikeyo ndichatosangana pamwe ndinonga ndakutokotwa uziwo wazouya wazouya wakamirire sani chakazoti ndisvike kwenyochi ndatakutoanze nyaya yakanga yakatoitwa kare saka ndo zviro tinoti kuudzei nekuti mangwana tozoona munonga makuti makauya ndi makakanye nyaya yedu yatakaunza zvakanaka zvakutaurwa saka panode chokwadi chakapinde kudi kunaka ininiwo ndibate ndinase kuziva ndakwire bhazi kwendiyo ndine chibatiso saka ndaitifungoti akomasi pamwe yatinga taite imimi nemapurisa asonesana mozvetipawo ripoti kunyanya kuti tavhunyanza munomashaonesana tiri kutuma anhu edu anoima namba dzangu uyo ari pano secretary so madevelopments ese anenge achiitika pakati papapo ndiyo hamunei muchibatana nani naye foni yake pamwe inombogona onetsa asi pamawhatsapp number whatsapp call inogona kuita pangorona nemasmartphone because network yacho panapa tinopota tichishandisa wifi tirikuda kutowork out kuti izoita landline asi mawhatsapp calls mamessages emawhatsapp zvese zvichiisaka manhamba zvacho uripo ofisi inenge imwe wacho pamwe pane paine zvimwe zvinhu zvemune mafila kuti pamwe muruda kuti onga muchiuya in person munouya muchisvika papi futi pana alright changamire zvazika saka imimi endai muchoronga bhegi nyaya yenyirude bhegi nyaya inode bhegi changamire ino hazvatojeka kudai ndaishisawo kunokuva zvinoita midzimu yangu inondivhurira otherwise inokone kusimudze 3 kgs ndichisvika Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira.